Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekei tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomana muri sei? Inini ndiri murume ane 25 years. Ndakarorawo last year but ndaitawo dambudziko randiri kusangana naro mumarriage mangu. Mudzimai wangu munhu uya wandingangoti ane makuhwa mukomanashi. Munhu wekuti anogara akaisa mhino dzake muzvinhu zviya zvatingangoti zvinhu zvinenge zvisinei naye. Mukomanashi, I married this girl muna 2021 ende takabva tatokomborerwa tikabva takwanisa kuchata, that was last year. Ndipo patakazotanga kugara tose, but kubva musi wandatanga kugara naye mudzimai wangu uyu kusvika nhasi ndava bho mukomanashi. Haana kana time yekuti anenge achimbotsvairawo mumba kana yekuzvigeza chaiko achitsvaka mahot stories dzinenge dzichipisa musi iwowo. Anoita confusion chaiyo kana akasawana mahot topics anenge achipisa either mumagroups epafacebook kana kuti pawhatsapp kana kuti mumaline. Nzeve dzake dzinongogara dzakateya kuti nyaya dziri kupisa ndedzipi. Nyangwe ukamutuma kumashops anogona kudzoka asina kana chaunenge wamutuma. Aona panenge pakaungana vanhu anobva aenda ipapo, kunze kwekuti ange achienda uko kwacho kwaunenge wamutuma. Anomhanya achidzoka kuzokuudza guhwa asina chacho chaunenge wamutuma, asina kana chaanenge akabata chacho. Nashi pamwe akatombouya akatemwa nechitina achiona varume vairwira pabhawa iye kwava kuenda padhuze nevarume vairwa vaya, achida kunzwa kuti ko varume ava vange vachirwirei. Saka umwe wevarume ava akazosimudza chitina ndokubva azama kutema umwe uya waainge achirwa naye. Uya akabva anzvenga nekuda kwekuti mudzimai wangu ainge akamira padhuze achiita sekunge ndiye ainge atova refri wavo. Ndiye akazogumisidzira azotemwa nechitina chiya, ende akatemwa nechitina ichocho mumusoro mukoma. Ndakazotobuda mari zvekare kuti ndinge ndichienda naye kuchipatara kuti ange achirapwa nekuda kwekuti ainge atemwa mumusoro nechitina. Nanhasi pacho paakatemwa nechitina patori nechironda chinorakidza kuti munhu uyu akatombokuvara. Nashi pamwe anosiya mwana mumba anobva aenda kunonzwa zvake mahot stories awo anenge achiitika mumaraini. Iye anoiti hanzi hot gist, kureva kuti ndabata iri kupisa nhasi. Nashi dai hot gist yacho iyi ichimupa mari ka zvaiva zviri nani. Ndakatombotanga ndichipopota asi hapana zvakachinja. Mwana anoita seasina amai, pamwe anoswerera kupiwa mukaka amai vari pamakuhwa, kuti ange achibikirwawo zvinhu zvakaita seporridge kana kublenderwawo mamwe mafruits kuti mwana ange achidya. No, mwana anenge akangoiswa pazamu, amai zvavo vachitevedzera makuhwa emumaraini. Mwana akangochema anobva anze zamu mumukanwa ndo, ende kana ari pakutsvaka guhwa anoisa nzeve dzake ikoko. Kunyangwe ndikamudana sei haambokunzwe mukomanashi. Nyangwe ndikatoenda pacho paanenge akamira kuzotomubvisa ipapo, it's either munobva ipapo muchiita zvekutukana kana kuti iwewe ndiwe unozotobva uchingonyara, because zvekuzvuzvurudzana nemukadzi unobva waita like unoshungurudza mukadzi. Saka most of the times ndinongoenda ndomuudza kuti shamwari handei kumba, asi nguva zhinji anowanzokuramba, anongokuti ndichauya, ende ndinoziva kuti hakuna kumba kunozombouyiwa kunze kwekuti guhwa rinenge richiitwa ipapo rapera. Ndanetsekana nemunhu akadai, ndava kutonyara kufamba naye murodhi. Maziso ake anenge achingomhanya kuona kuti ndekupi kune nyaya, haakwanisi kudzikama kana ndichifamba naye. Pane pamwe pandakambopinda naye mutauni but handizivi kuti mawindi eparengi apo patakazodzikira vainge vachirwirei. Inini handina kuziva kuti madhamu vangu vainge vatovawo pakati pevanhu ivava mukomanashi. Munhukadzi kana kusambonyara apo painge pachirwiwa nemahwindi, ende munhu wekuti akangoona vanhu vanenge vachiita kunge vari kunetsana haatani kuburitsa foni yake
anenge ava kuda kutotora mavhidhiyo. Dzimwe nguva ndini ndinozotoita zvekumudhonza ndichitya kuti vanhu ava vari kurwa, ko vakazotanga kumubvunza kuti ko akupa mvumiro yekuti unge uchititora mavhidhiyo ndiani? Mukoma, zvose izvozvo mudzimai wangu haambozvifungi. Chake chete anenge achingoda kuswedera mudhuze kuti aone kuti zviri kufamba sei. Inini ndikaramba ndichienda ndo pandinozotoona kuti ko mudzimai nhai zvaatosarira kumashure. Munhu uya wekuti kana ndichifamba naye handizivi kuti kunyara neni kana kuti zvinenge zvichimboita sei. Iye anofamba ari kumashure kwangu. Kana ndikazomucheukira zviya nehasha, ndo paanozofambisa kuti tinge tichifamba pasaiti nepasaiti. Asi iwowo ndiwo mutemo wake. Kubva tichiri mukomana nemusikana aisagona kufamba ari pasaiti pangu. Chake chaanongoita ndechekuti anofamba ari kumashure kwangu achinditevera kumashure. Tinenge tichitoita kunge tiri vanhu vasingazivani. Ndo pandiri kukumbirawo advice kuti zviriko here izvi mukomanashi, kana kuti maybe mudzimai wangu kana ndichifamba naye ane kamwe kakunyara neni kaanoita. So please, kana kuinewo vari kusangana nazvo, ndinokumbirawo kuti munge muchindizivisawo kuti zvinhu zvakadai munodhilawo nazvo sei. Inini ndava kutoitawo sebenzi nekuda kwekuti ndikafamba naye mukomanashi ndinogumisidzira ndava kumutsvaka. Iye anenge atori bhizi achitoseka. Dzimwe nguva anenge ava kutotsanangurira vachangosvika information kuti zvaitika sei. Ndava kutotya kuti nezvaanoita umwe musi pachazorwiwa zvekuti panofa munhu, ende neinformation yaanenge achiudza vanhu achazopedzisira anzi iwewe unofanira uchiita witness. Kunyangwe akaona motikari dzinenge dzaita kana accident, ndiye anenge akasimudza izwi achitaura kuti iyi motikari iyi ndo yanga iri wrong, iyi ndo iri right. Asi munhu nelicense kana provisional haana kana kumbogara aenda kudriving school. Asi iye ndiye anenge achitofakaza sekunge pane zvaanoziva. Inini mukomanashi ndatova nedambudziko rekuti ndava kungogara ndichingomuitira hasha. Chinokonzeresa kuti ndinge ndichimuitira hasha ndechekuti mudzimai wangu kuti abve pane vanhu, kana ndikasaita hasha iye haabvi. Ndinozotoita zvekumudhonza ndichimubvisa paya panenge paine vanhu. Kumhuri kwedu anzwa nekungotongeswa makuhwa vedu weka mukomanashi, ende haanyare anenge achitongotongeswa kudaro. Anenge achibvuma munhu uya wekuti kana muraini akabvunzwa guhwa anobva abvuma, haarambi, anototaura kuti ndini ndakazvitaura. Ende kana ukamuudza guhwa, ziva kuti musi waanobvunzwa guhwa racho anokufumurai muri bhande, nekuda kwekuti anobva atotaura kuti inini ndakatonzwawo nhingi achitaura. Ende ipapo anenge ava kutopinza rimwe guhwa. Haanei kuti pana baba vangu kana amai vangu mukomanashi. Chinondinetsa mukoma, makuhwa ariko, asi izvi zviri kuitwa newife yangu zviri bhoo here? Kuita guhwa rekutadza kugara pamba chaipo, achingogara achimhanya-mhanya achiti ndine latest. Inini ndanga ndafunga zvangu kuti ndinge ndichingomutiza mukomanashi, asi ndati regai nditange ndaisa nyaya yangu kwamuri nevedare renyu. Kuda vamwe varume vari pano vangandipawo zano kuti kana vakambosanganawo nevakadzi vane guhwa zvakazopera sei, nekuti inini ndava kutonzwa sekunge ndiri kugara nedhimoni muupenyu hwangu. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma, madii mangovatangirawo YouTube channel, zvimwe kuda vanokwanisawo kuwana zvinhu zvinenge zvichivavaraidza, zvinhu zvavanofarira kuita. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Ine ndine nyayawo yangu yandiri kudawo kutaura pano pachirongwa chenyu. Ndoda kutendawo kuti ndazowanawo nhamba dzenyu. Ndiri munhu anotevera chirongwa chenyu. Ndiri kudawo kubatsirwa, asi ndiri muno mumaputo kuMozambique. Nyaya yangu yakamira sekudai. Inini ndakarerwa naambuya vanga vari mufundisi. Ndarerwa kudaro naambuya vanga vari mufundisi. Pane zvinhu zvaiitika mukati mekurarama kwangu zvandakazotanga kuona nekuburikidza kunzwawo maconfessions evamwe.
Ndiri mukadzi ane 45 years. Handina kumbobvira ndakaroorwa. Pakukura kwangu ndaimbogezeswa kunze kwemusha zvichinzi ndiri kurapiwa kuti ndisaite nyaviri. Ndakatemerwa nyora pahuma zvichinzi ndiri kurapwa musoro. Dzimwe nguva ndainzi ndimuke kuseniseni nditenderere imba ndisina kupfeka, zvichinzi uwane kuti usimbe. Munhu kuti asimbe hanzi anofanira kubuda panze asina kupfeka kuti ugowanikwa uchiita se une miri wakasimba. Zvese izvi zvaiitika asi ndandisingazvinzwisise. Mukukura umu nekuzokura ndaiti pamwe ndikawana mukomana ambuya vangu vaizvimonita. Ndakatumirwa tsamba ambuya vangu vaivhura vachiti naifunga kuti izita rangu, asi tanga tine mazita akanekena akafanana. Saka vaizviita izvozvo kuburikidza nekuda kundimonita. Ndakada kuroorwa. Vanhu vakauya vachida kuti munhu ari kuda kundiroora ari siriasi neni, vaiignora, hapana chavaitaura, vanga vasina basa nazvo. Chakazoitika mukukura nekuramba ndichikura, munhu mukuru ndaakunzwawo kuti ndinofanira kunge ndiri marelationship. Ndakazodananawo nemumwe murume anga ane mukadzi wake. Ndokuita mimba. Ndaita mimba ndakastroka upper body and lower body, mimba ine mwedzi 1. Ambuya vanga havana kuzvifambira, vakangoti hazvina basa, kwanga uchifanira kuenda kunotizira, iwe regera, hakuna guva renhamo, ndiani anokuda uri pawheelchair. Ndakagara makore. Ndikazouya muno Mozambique kuti ndishande, ndakasanganawo futi nemunhu aida kundiroora. Ndokubva tagarisana kudaro. Ndakazobata nhumbu. Ndabata nhumbu ndakasununguka zvakanaka, asi mwana achiti mwedzi ndakabva ndaremara futi, lower body and upper body, zvekuti pese pandinoremara ndinotogara muwheelchair, zvekutogara, zvekutadza kana kuita chinhu. Vana vanezinga vachikura ndichitoita zvokubatsirwa. Saka siyano yevana vangu ndeyekuti mumwe wokutanga ndakastroka ichiri nhumbu ine mwedzi, wechipiri ndikastroka mwana ane mwedzi. Saka ambuya vangu ava vakazofa. Vafa kudaro ndokubva vati zvinhu zvangu ngazvipiwe inini. Uyu mwana uyu muzukuru uyu haana kwaanoenda, ndiye anogara pamusha. Asiwo pamusha apa ndakatongozopabva nokuti ndaida kushanda kuti ndigoriritirawo vana ava. Saka chiri kuitika iye zvinezvi, ndinorota ndiri kunzvimbo dzandisingazivi nevanhu vandisingazivi. Ndine munyama, ndine jambwa, hapana chandinoita chinofamba. Ndikavaka musha, ndikazoutengesa, ndapererwa. Ndikashanda, ndinotambira, asi mara haina chairi kuita mukomanashi. Saka inini iye zvinezvi so ndapererwa, handina kana kwekuenda. Manje ndakati regai pamwe ndiende kunodzika kumusha, pamwe zvinganaka. Munhu aiti achazondibatsira kuti ndiende kunobatsirwa, ndaenda kumusha ikokuku, akabva azondibhurokera foni ndaakuZimbabwe. Ari kuziva kune vanhu vanoita sei vanogona kutibatsirawo nemutengo uripi nemari iri pasi, akandibhuroka. Ininiwo ndandapiwawo mazuva mashoma kuno kubasa, ndandapiwa 6 days chete. Ndandisina mumwe mukana wokuti ndizokwanisa kuita sei ndikwanise kufamba ndokudzoka. Saka jambwa riri mandiri, ndiri kuona kuti tiri kutoenda neine muvana. Mukomana Ashe, ndiri kukumbirawo kuti mundibatsirewo kana mune vamunoziva, kana kuna sekuru Tembo, nokuti zvinonzi ndine nyora dziri pamuviri pangu, muzvidya, muchiuno, mumusoro. Saka kana pane vamunoziva vanogona kukwesha, ndokumbira mundibatsirewo. Namba dzenyu ndatodziwanawo izvozvi, so ndakanzwa nekudzitsvaga. Inini amai vangu vanonzi vakandisiya kumba kwaamai vavo
ndine 3 months. Sezvo amai vanga vari mufundisi vaichinjwa. Saka amai vangu vakaita pamiri apa, vainzi vari kukoreji, vaigara muHarare, amai vanga vari kumamisha nebasa. Saka kusununguka kwandakaita, ndakanosiiwa pamba kwagogo namai vangu vachiti ndauya kuzokurakidzai mwana. Mukurakidza mwana amai vangu vakazongodhisapiya ndokuenda, ndokundisiya ndina amai vavo vasina kubvumirana, zvikanzi zita munongopa renyu iroro. Saka munyange mukukura umu amai ava vanambobvira ndakavaziva, hongu vaiuya vachibvakachira amai vavo, asi havanambobvira vanditi mwana. Ini nambuya vangu havanambobvira vandiudzawo kuti ndamai vangu. Saka ndakazoudzwa ndaform 4 naivambuya vangu kuti ndivo amai vangu. Indakangokura ndichiziva kuti ambuya ndivo amai vangu, asi ndaivadenza nezita ravo ravaidenzwa navo kuchechi. Asi amai vangu vakazoroorwa, vakaita mhuri yavakaita, havana kumbobvira vakandida. Ndikatumwa kana kuendapo vaingondibvunzawo kuti watumwei, nyangwe ndazoudzwa kunzi ndamai vangu. Saka ndakazongorega nekuona cold shoulder yandaipiwa namai vangu. Vakazofawo amai vangu, asi hapana kana chakaitika. Handina kumbobvira ndakangonawo kuvati amai, handina kumbobvira ndakaswedera pedyo navo. Vanga vari munhu anga akaroorwa nemunhu ane mari, asi havana kumbobvira vakaita hanya neni kana shungu neni. Saka pese pandinoremera mukomanashe, ndinogara pasi, hapana anondibatsira. Ndinorera vana vandega kusvikira ndakukwanisa kufamba. Zvakaoma. Saka nevana vamai vangu vacho hapana anondida. Mumusha chaimo hapana anondida. Ndiri munhu anongopomerwa kana kudada kunzi ndiri munhu anongoda kunzi anoita zvinhu zvake ega. Hapana anoda kuswedera neni. Vanongodawo zvinhu zvangu. Kana ndashandawo ndichivatumirawo zvanenge ndavatumirawo kubva kuno kunyika yekunoku, ndichivapa zvapera. Hapana anoziva kuti ndadyei, chii chiri kuitika. Hapana. Vana vamai vangu vari kunyika iyo inotonhora iyo, vanoenda kuZimbabwe, vanodzokera. Havana kana mhoro, havana kana yes. Havana kana. Ndinoshanda mumba kuti ndiriritire vana ava. Vana vakomana. Saka inini wacho kana ndakasagadzirwa, ndiri kutoona kuti vana vangu zviri kutovaita sei, zviri kutova affecta. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Kana muinewo kwamunoziva kwekuti vanokwanisa kuenda ikoko vobva vanowanawo help, please ngativabatsireiwo mucomment section kana kuti munouya kuinbox kwangu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.